Mangwanani vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi hello mukoma nashi, makadii zvenyu? Ndanga ndichikumbirawo kuti muzondipostirawo nyaya yangu kune vedare. Zvimwe kuda ndinokwanisa kuzowanawo maadvice ekuti ndoitawo sei. Zviri kuitika ndezvekuti I met my husband, but relationship yedu it was just a 2 months relationship. Ndokubva atouya kumba kwedu akandibvisira mari. Inini ndainge ndichienda kuvhasiti, ndipo pandakasangana naye I was on my way to school. Akabva andimirira nemotikari yake. Pekutanga I was scared kuti ndipinde motikari yake because aifamba nemotikari hombe, but he kept on persisting kuti ndipinde motikari make because ainge achindiudza kuti ari kutsvaka direction. So inini also ndainge ndichienda in that same direction. Ndokubva ndakwira ndiri mumotikari muya akazotanga kundiudza kuti aida kuzondiona zvekare. Ndipo patakazotanga kudanana. I couldn't believe it mukoma kuti within 1 month ndiri munhu wekuti ndainge ndatoroorwa, ndatobvisirwa. The following month ndainge ndichitochata. Takachata hedu a private wedding, ndokubva tazoenda hedu kuhoneymoon. Mukoma apa ndipo pakatangira dambudziko rose, because before murume uyu iye ainge akandiudza kuti I want to reserve you for our honeymoon. Haana kumbogara attempta kuti arare neni, even though inini ndainge ndakamuudza kuti before ndine umwe mukomana wangu wandainge ndakambosangana naye pabonde. Akabva ati it is not a problem since iye ari munhu wekuti ainge akambopinda mumarriage ende mudzimai wake ainge akashaya, saka he had no problem with me not being a virgin. Taenda kuhoneymoon mukoma nashi, ndipo pakatangira dambudziko rangu. Dambudziko rangu hombe riripo nderekuti husband wangu anondidyisa sikarudzi yake, but anondidyisa sikarudzi yake isina kugezwa, nekuti iye ari kuti ndipo panobva mari. Nhengo yake mukoma haina kuchecheudzwa. Kubva zvandakatanga kudanana nemurume uyu, hapana kana zuva haro paakambokumbira bonde kana kisi. Aiti akanzwa kuti ava kuda kuita bonde newe kana kukukisa, aikubata sekunge uri kacheche, obva atanga kukukisa mumatama, obva akuudza kuti not now, zvizhinji tichazozviita after our wedding because we want to make our honeymoon a memorable one. Takazoenda kuhoneymoon kuya, but inini ndainge ndakuvara because of the way yaainge achindiita nayo. It was not easy kuti munhu anokubata then obva azokusiya wakadaro. Apa iwewe mafeelings ako anenge atokukuvadza kare, but ainge aneka attitude ikako kekuti after akubata aibva akuudza kuti let us reserve this for our honeymoon. Taenda kuhoneymoon kuya, inini I was hoping kuti ndichafara because ndainge ndichiudzwa nemamwe madzimai vainge vakaendawo kumahoneymoon vachindiudza kuti ikoko ndiko kwauchanoenjoya. Asi tichisvika kuya zvinhu zvakabva zvaenda nepamwe. Takasvika tikaita bonde on our first night, then the following day hondo yangu ndipo payakabva yatanga. Takati tichibva on this other fun game, tainge tadikitira zvisingaiti. Takabva tapinda hedu muroom medu. Inini ndakabva ndatora shower, ndabuda ndikabva ndati hani enda unogeza. Iye akabva ati no, I will do it later. Ndanyanya kunetesa, but inini in my mind ndainge ndazviudza kuti baba ava nhasi ndiri kuda kuvapedzera. In my mind ndaida kuvaitawo zvimwe zvinhu zvandainge ndakaudzwa natete kuti I have to do for him kuti ndimufadze. But iye he resisted, akabva ati I just want to rest for a moment. But takasvika pakunodya dinner asina kugeza. Tichidzoka kuroom kwedu akabva abvisa hembe dzose, akabva ati uya pano. Ndikaenda paya akatigara pamakumbo. At first he was so sweet, akabva ati ndiri kuda kuti undipe blow job. Ini ndikabva ndati how come uri kuti ndikupe blow job iwe usina kugeza? It's fine, shandei munogeza, kana mapedza kugeza I can give you izvozvo zvamuri kuda tiri mutoilet. But akabva
aramba. Ndikabva ndati, how can you expect me kuti ndidye nhengo yenyu but muchinyatsoziva kuti the whole day hamuna kugeza? Apa kwatanga tiri tichiita mafun activities, mazviona mbeka kuti tanga tichidikitira sei? Hamuone kuti ipapo mava kuda kundidzvanyirira here? All of a sudden mukomanashi, it was as if pane umwe munhu ainge aclicka this other button, because character yandakazorakidzwa nemurume uyu, it was a different personality yandainge ndisati ndambosangana nayo. Pose apa kubva achindinyenga munhu wekuti aindinyengerera, he was so sweet kwandiri zvekuti ndega ndaita kutaura kuti ndazozviwanira murume anondida. But akabva ava so rough, akabva andibvisa pamakumbo ake ndokubva amira zvikanzi izvezvi pfugama, I don't want to repeat zvekare, uya panapa. Do you think kuti mari dzese dzandakaspenda pauri vabereki vako vakandidhurisira and I have to be repaid back? Mari iyoyo yandakabvisa pauri inofanira kudzokera pandakaibvisa. I actually begged him kuti it's fine, chimirai ndise hangu minti mumukanwa then ndobva ndakuitai zvacho zvamuri kuda. But iye akaramba, zvikabva zvanzi uchandidya uri dry kudaro, I want to feel your dry tongue against me. Ndakati ndapedza kudya nhengo iya ndakabva ndamira mwoyo ndokubva ndamhanya ndichienda kutoilet ndichida kunorutsa, but iye akanditevera ndokubva asvika akandidzipa akati, do you think kuti nhengo yangu inorutsisa? Mukomanashi, ndakapererwa. Kana kurutsa kuya kwakabva kwangomira, ndakangoramba ndakamutarisa. Iye ndokubva atofuratira, ndokubva atoenda akanorara, and he didn't even care kuti ndakazodzoka kumubhedha nguvai. Mukomanashi, kuhanimoni kwacho inini nemurume wangu takangoita bonde the first day, but kubva apa pandakazotanga kumuyamwa nhengo yake hatina kuzomboita bonde zvekare. Nanhasi ndizvo zvaanongoita. Anoti kana achida kurara neni anotanga andidyisa nhengo yake, and anomeka sure kuti the day raanondidyisa nhengo yake, it's either akasvika pamba anombotanga apinda mugymming room obva ambojima. Paya paanenge asweta haanogezi, anongonopinda mumachira. I know kuti musi iwowo ndinenge ndichitodyiswa nhengo yake inenge yakazara tsvina. Takabva kuhanimoni kwedu which we did in Tanzania ndokubva tananga straight kuCape Town kunova kune imwe imba yake, ndiko kwavakumba now. But ngoma ndiyo ndinongodyiswa sikarudzi yake chete, and iye ndiye anosarudza kuti ari kuda kurara neni here kana kuti ari kuda kundidyisa nhengo yake. Recently ndakamubvunza kuti fine, zvese izvi zvamuri kundiitisa ndiri kuzviona, ko nhau yekuti munoita bonde nini pamunenge muchidira, saka mwana wacho achabuda here ipapapa? Iye akabva andipindura mashoko ekuti nezera rangu iri, do you think kuti I still care to have a baby? I don't want a hustle yekuti ndinozotadziswa kurara nekamwana kachichema the whole night. Mukomanashi, nezera rangu I don't know kuti ndichakwanisa here kugara ndisina mwana. Pamwe pandiri kuda help ndepekuti muno macho muSouth Africa he was once married kumunhu wemuno, and vanotaurirana vachirakidza kuti they are so friendly to each other. Ukavaona vachiseka pafoni unototi maybe vachiri kudanana. Saka akandiudza kuti mukadzi wake uyu waakambogara naye sometimes anomboita achiuya kuno nemwana for my holidays. Saka inini ndava under a lot of pressure and stress, handichazivi kuti ndoita sei. Please help me. Ndobva pamba apa here nenhau yekuti ndaneta nekudya tsvina. Iye ari kuti kana ndikamutiza you will make my life a living hell. Hanzi, divorce yacho you won't even afford it. To make the situation worse, ndakazama kutaurawo natete vangu ndikavaudza kuti tete, kunoku zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Murume wangu ari kundidyisa nhengo yake, but pese paanondidyisa nhengo yake inenge yakazara tsvina. Ndoitawo sei? Ivo kunze kwekuti vandiyananise nemurume wangu vakabva vatotora side remurume wangu ndokubva vaforwarda message iya yandainge ndavatumira kuna mama vakabva vatanga kunditumira mavoice messages vachinditukirira zvisingaiti, vakanditi uri kuda kufanana natete vako. Inini ndakatumidzwa zita ratete vangu, saka tete vangu ava havana kumbogara vapinda mumarriage. Ivo mama vakabva vatanga kundiudza kuti kana riro shavi rechihure rainge rakagara tete vako ndinouya ikoko ndikakubu
ndinobhura, handidi munhu anoita sekunge haana kurerwa. Mama vakabva vatumira murume wangu meseji yekuti hakuna mukadzi ari normal anosema murume wake. Izvi zvinondirwadza because each and every time pandinoita sekunge ndiri kuramba kuyamwa nhengo yemurume wangu Isina Kugezwa, anobva atora foni yake obva atanga kuplaya mavoice notes aakatumirwa natete namama vangu. Izvi zviri kukonzeresa kuti ndiite sekunge inini ndini munhu wekuti handichadi marriage, but situation yandiri kusangana nayo ndini ndinoiziva. Now he is controlling my parents by bribing them. Ari kuvatoresa mapassports because ari kuvaudza kuti muna October vanofanira kuuya kuno kuCape Town for their vacation. Mukoma Nash, I am in such deep pain. Handizivi kuti murume wangu ndomuudza sei kuti kana kuri kunzi ari kuda kuti tigarisane, at least let him tell me the truth kuti chii chiri kukonzeresa kuti andidyise nhengo yake yakazara tsvina. Eish, zvakangooma vedare. Iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa nemwanasikana uyu. Handiziviwo kuti advice yatingamupa advice yekuti kudii. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukoma Nash, inini ndiri munhu wekuti ndiri kurarama, asi ndiri kurarama a secret life. Ndine imwe mhuri kunze isingazivikanwi namadhamu vangu. Madhamu vangu ndinovatya mukoma Nash, ndevaya vatinoti vana chihera, and if she finds out that will be the end of me. Mukadzi uyu ndinomuda, but hey, gwabvu yacho yaunomboitwaka ndiyo inozokonzeresa kuti uitewo uchiita zvimasecret kunze uko. Inini ndiri murume ane makore 42, ndine vakadzi vangu vaviri. Mukuru ndiye ega anozivikanwa mumusha, mudiki anongozivikanwa nasekuru vangu, ende uye nditori nevana vaviri naye. Mukadzi wangu uyu ndaimuda, but nyaya yaindibowa ndeyekuti taingoti kana tikanetsana kano kadiki aibva atanga kutokuudza kuti inini ndinonzi chihera, ndiri chihelele ini. Paya pamunenge muchinetsana, kana ukada kumusimudzira ruoko, aibva atoudza hama dzake dzobva dzatouya dzotanga kugarisa matare. Ini in the end ndakazongova munhu wekuti ndainge ndava kungogara ndakanyarara kudaro. Ainge achitanga kundiudza kuti ndizvo zvarinoita zidununu remunhu, ndosaka richijairirwa nemukadzi. Kuti nditange kutaura zvekare, aibva atanga kundiudza kuti ndizvo zvarakangongwarira kumisidzana nemukadzi, vamwe varume vachingwavha kunze uko. Kana uchida dress, chipfeka skin tight yangu iyi, tingoziva kuti pano patova nevakadzi vaviri. Mukoma Nashi, zvinhu izvi zvakakonzeresa kuti ndizobudawo panze nditange kudanana neumwe mukadzi. Mukadzi uyu ainge atone mwana wake 1, ndokubva tawirirana. Saka ndaitiwo kana mumba mukanyanya kundipa stress, ndaibva ndatanga kutaura zvangu nemukadzi uya kusvika tazoitisana mwana wedu wekutanga. Ndakamboedza kutaura nemudzimai wangu, asi iye ainge ari munhu wekuti aingoteerera zvaitaurwa nevabereki vake zvese nehanzvadzi dzake. Ndaifungidzira kuti zvimwe kuda achachinja, asi ndainge ndakatoona kuti apa ndainge ndakanyenga muroyi chaiye. Ndine shuviro yekuti vana vangu vari musango vakwanisewo kupinda mumusha zvekare, ndibva ndazivisa hama dzangu kuti kunze uku ndine umwe mukadzi, because mukadzi uyu unhu hwake munhu wekuti akadzikama. Kana ndikapinda mumba make mukoma Nash, I feel kuti now I am a man. Ndinoitirwa zvese zvandinenge ndichida. Of course tine nguva yekuti tinokwanisa kutombopopotedzana nemukadzi wangu uyu wechinumber 2, but always mukutukana kwedu unonyatsoona kuti uyu mukadzi uyu even though achindituka, but ari kundituka zvine respect mukati. Pane fear yangu ndepekuti chihera vari kuramba vachingoita suspect pandiri, because recently tiri vanhu vekuti kana tichiita bonde nhengo yangu inombosvika pakurara, nenhau yekuti kana ndikafunga disrespect yandinoitwa nemudzimai wangu uyu mukuru, ndinobva ndatanga kuluza mafeelings paari.
iye kunze kwekuti andibvunze zvakanaka anobva atanga kutondipa pressure yekuti why nhengo yako iri kurara, kazi wakazungwa, wava kuhura here. Zvinobva zvatokonzeresa kuti iyo ibva yatorara zvamuchose. But kana ndikangoenda kumba uku kumukadzi mudiki mukoma, zvinhu zvose zvinonyatsokufaya, not because ndiri munhu wekuti ndakaisirwa mushonga kana kuti kusungwa, but I know kuti chiri kukonzeresa kuti nhengo yangu isashanda zvakanaka mumba. It is because of disrespect, kunyangwe pabonde chaipo. Kunyange ukamuudza kuti ungatimbozamaiwo style yakati, anotokuseka. Apa dzimwe nguva unenge uri pamusoro pake, anobva akuudza kuti nhai shava imi dzimbori nzoungani dzakaendeswa kumba kwedu dzandiri kuda kuponisirwa kudai kunge ndiri munhu wepono. Ndakambojoka naye, but mukujoka kwangu ndainge ndichida kutesta reaction yake yekuti kana ndikazomuudza kuti kunze uku ndine umwe mukadzi nevamwe vana aizoreacta sei. But reaction yaakandipa ipapo mukomanashi yakabva yandifungisa kaviri, because haana kana kumbondimirira kuti ndipedze kutaura nyaya yangu. Akabva asimuka ndokubva amhanya mukitchen akanotora 2 kg cheshuga ndokubva abuda panze. Lucky enough ainge akanganwa makey emotikari mumba. Pandakazotevera panze paya mukomanashi munhu airwidzana nekuvhura chifuel cap kuti adire shuga mufuel tank. Paakazozviziva kuti ndini ndainge ndawandisa makey, mukomanashi yakaita kikiri zvekuti ndakazomubvunza kuti iwe unoreva kuti ungakikiridzana neni because of a joke. Ndipo pakazopera nyaya iyi. Mukomanashi, please advise me kuti how do I move ahead nenyaya iyi, because I am afraid kuti already zvinhu zvizhinji zvandakaita nemukadzi uyu nenharo dzaanadzo, kana zvikangobuda pachena kuti kunze uku ndine imwe mhuri, mukomanashi nehama dzake zvishuwa ndinotorerwa zvese zvandakashandira. Please help a brother out. Zvakangooma vedare, Hanzi unoda kundiponesa kuti kumusha kwedu wakaendesa nzoungani. Nhasi episode yanga yakangooma. Ndichiverenga nyaya iyi yatabva mukuverenga kumessenger kwabva kwapinda imwe message. Hanzi mukoma, please hide me. Inini ndiri kurwadziwa hama dzangu veduwe. Ko varume wai muchititambudza kudaro? Inga tinokuitiraiwo zvamunoda wani. Wobva waita hako girlfriend yako, wobva waiudza zvose zvekumba kwako. Shuwa ungatengesa mhuri yako nekuda kwehure here? Shuwa hure kuudza murume wangu kuti enda unonokora tsoka yemukadzi wako uye nayo. Apa mukomanashi ndine mwana ane only 1 year. Kutotaura ega hake murume wangu kuti iye akatumwa nehure rake kuti andinokore tsoka dzangu. Hama dzangu ndapererwa, but ndiri munhu wekuti handifariri zvekutaura kana zvenoise nevanhu, zvekuti chero iro hure racho handina kana musi wandakambomubvondora. Handichazivi kuti ndoita sei. Hure racho iro riri kuti harina zvarakandikanganisira nenhau yekuti harina kunditorera murume wangu. Please advise me kuti ndoita sei. Ndiyo nyaya yandasangana nayo kumessenger. ID uyu ndichazama kuti ndimbotaura naye kuitira kuti anyatsotipa nyaya yake zvizere kuti what actually happened, kuti murume wake azosvika pakumunokora tsoka aende kunopa umwe mukadzi. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Tosangana zvekare muzvirongwa zvinotevera.